Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube, Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asikana honga wagara, uri mugari wepano, ndunango kutenda nekuta sei, neukurumza kubadara rendi. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Manje ndine shoko andaka senga andakatakura mashoko anorema ataurwa nababa Chinogurei. Pakaipa pari kupisa. Vabata ZANU-PF, vakabata vaMunangagwa, vakabata vemakereke, vakabata vemapostori. Mawana zvokutodaro. Regai ndiregedze kutaurisa ndipinde munyaya iyi muzvinzwire mega handitika. Asi ndisandapinda munyaya yangu zvizere ndikuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndodziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame number, ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake handitika. Regai tinzwe recording yababa Chinogurei kuti vari kuti chii apo. Tinotenda zvikuru Mwari vatibatsire ndi baba vaChinogurei. Inini ndiri kuti vanhu veZANU-PF vaMunangagwa, wanzi mukasaina bumbiro romutemo ramuda kumodifya iri, remember kuti bumbiro iri muda kuzama kubira vana veZimbabwe nyika, muda kuzama kubira vana veZimbabwe kodzero dzavo, muda kuzama kubira vana veZimbabwe masimba, mukuda kuzvimodifya masimba vaMunangagwa neZANU yenyu. Nemaministers matsotsi amuri kutamba nawo arita madhira. Makaronga kuti imimi kana maapa chigaro, mamwe maministers achagarawo ipapo permanent. Makaronga kuti muchaisana vana venyu, vana vavo ndo vanenge vachipinda muzvigaro. Makaronga kuita umambo wenyika, kuita bato reumambo. Zviri kuitwa kuNorth Korea zvana Kim, zviri kuitwa kuna China zviya, zviri kuitwa kuna Iran. Makaronga kuita zveumambo. So saka muda kuzama kurobha vana veZimbabwe. Mwanyebera kuti kana 2030 yasvika kuchazoitwa maelection, asi terms mubumbiro racho remutemo ramuri kuisa iroro, muri kutaura kuti bumbiro remutemo kana 2030 yapasa, akusisina vanhu vachavhota, akusisina vanhu vachaita maelection, and akusisina maopposition. Ndo zvamakaronga imimi wana Munangagwa nemaministers yenyu nemaMP matsotsai. Saka imimi makanga makaronga kuhandira vana venyika yeZimbabwe kuti kana vakavhota vachifungidzira kuti 2030 kana yasvika vanhu vachazobvumidzwa kuvhota. Vanhu vari murima havasi kuziva kuti vanzi varapasa 2030 hakusisina vanhu vachavhota. President munenge akuita zvokusarudzwa nemaMPs. MaMPs achona futi anenge asina simba rekuzvigadza, anenge akugadzwa napresident. Kureva kuti imimi waMunangagwa ndii munenge maakugadza vanhu vamunenge mafarira, kana kuti vanhu vamunoda imimi. Vanhu vamunoda imimi, vamunofarira imimi ndimo munenge maakuisa. Kureva kuti munenge maakuzadza vana vemaministers, vana vemaMPs enyu, vana vemaseneta enyu imimi vari pedyo. Kureva kuti munenge maakuzadza hama mubato imomo, because munenge maakungosarudzana pachifamily, inenge yaimba yeumambo yeuking. But moreover maMPs amuinavo havasi kuziva kuti vamwe vacho vakaita munyama vanenge vaakudzingwa. VaMunangagwa mune mweya wakaipa kaimi, munongofamba muchivadzinga vanhu ava. Maseneta ese achadzingwa. MaMPs ari kufurirwa achinzi kana maakutonga muchada pamuri maMP, havasi kuzviziva kuti vari kushandiswa kugadzira pila reumambo rokuti ivo vachagumurwa, ende hakuna anogona kuzovadhifenda kana kuvavhotera. Hakuna matara avanoenda, because mutemo unenge wakudhifenda Munangagwa kuti ave nesimba. Saka vaMunangagwa vanenge vakutonga kusvika vafe kana vakada kusiya mwana wavo pachigaro, vanenge vasisarambidzwa ba, because 2030 iri kupa masimba kuti vaMunangagwa vanogona kuisa muna mwana wavo kana munin'ina vavo kana shamwari yavo kana hama yavo, kana vanogona kuisa chivhayo kana tungwara kana tagwirei. That's why vakagadzira 2030 iyi. Chinangwa chayo ndechekuti vanhingirikine vaone kugena ground. Muri kushauza kuti moisa vana tungwara sei, vana tagwirei sei, vana chivhayo sei. Saka kana yapasa vaMunangagwa vanenge vakuita zvokunominata vice president wavo, vanenge vakunominata mutedzeri wavo, vanenge vakunominata maministers, which means maMPs acho ndiwo ari kubhadhara mari kana kuti ndiwo ari kupuwa mari
which means hakuna chavanotaura chekuti vanenge vachiramba chinenge chada kuitwa nana Mnangagwa, because vese vanhu vakaita kutengwa kuti vave muparamende, maministers aya. Saka ndinongoda kutiyambira kuti udzai vaMnangagwa kuti zvavanoda kupasisa izvi ngavasiyane nazvo, ende ziva kuti muchapandukirwa nenyika yose. Maministers enyiwa achakutizai imi vaMnangagwa pache zvenyu. Ndoda kutaura ichokwadi, achakutizai maministers esaya, maMPs ese achatizai, ende maMP mazhinji ari kupandukira yapa manyi manje ari kuramba ipapa izvozvo akutokuramba. Maministers ese anotizai, ichasara iri yenyu mega imi pache zvenyu. Even kana mukada kutorera vana venyika yeZimbabwe masoja kunana Belarus uku, kana kuda kuhodha masoja kuhodha zvombo, aino kuti ndimi one president ari munyika yeAfrica kana world unoenda kunohodhera povo zvombo. Hamuna marebels, hamuna vapanduki, hamuna kana nyika yekuti rwisa, but munonotorera zvombo zvekurwisa ani. Because zvombo zvagara munazvo kudhara, makatora kudhara. Ene zvombo kana zviri zvekutenga zvekuti ndezvenyika zvemauto azvitorwa panguva yemhirizhonga yezvematongerwo enyika yekuti paroda kuitwa maelection kana kuti paroda kugadzirwa referendum kana bumbiro romutemo, ndo panotanga kufungwa nyaya yekutorwa kwezvombo. Ipapo aisiriyo nyaya, isinoti nyaya, aisi nyaya. Ndo panotanga kufungwa nyaya yekutorwa kwezvombo. Asi kana nyika yakagadzikana, imi vaMnangagwa pachezvenyu hamuna kana pamakambofunga unotora zvombo kana kunotenga zvombo, hapana. But pakanga pangotanga nyaka yekuti ZANU ine zvairi kuronga kana iri kumanikidza vanhu vari kuramba, kana kuti maelection muri kuona kuti munenge makadyiwa, munotanga kuronga dhiri rokuti muende kunohodha zvombo, munotanga kutora dhiri. Takaona pamaelection vachiwenga vachienda vachitenga zvombo kuBelarus ikoko, zvokushishidzira nekuinterfere vanhu, masnipers akanga akugarirwa Nelson Chamisa. Tichiona vanhu vari mumakomo vachinzi vakagarira Chamisa nemasniper. So izvozvo ndizvo zvatiri kutaura kuti hazvife zvakaita. Even mangosaina that bhiri, zivai kuti mamutsa hondo, matanga hondo munyika, ende ndimi muchava munhu wokutanga kumutsa hondo futi yechitatu, ende ndimi munhu achava munhu wokutanga kutandaniswa munyika nepfuti nehondo. Ende chenjerai kuti mawesera moto maMPs ese ari kusapota ese aya maawesera moto, maministers ese ari kusapota aya maawesera moto. Now iko zvinoita tarisai muone kuti we are captured. Machurches muri kukapture. Machechi mazhinji akaramba kushandiswa neZANU PF, vana Zayoja vakaramba. Teera tsvina dzakadaro izvo maiguti mukanga makuvathreatena muchiwamanikidza muchiita sei. Chechi dzaMwari chaidziya dzinoonekwa nemabasa ekurwira vanhu, dzinoonekwa nemabasa ekuda vanhu, dzinoonekwa nemabasa kwete kujohwina zvematongerwo enyika, zvine blood mukati, zvine satanist mukati, zvine ruwengo mukati, zvine udzvanyiriri mukati, zvine utsinye mukati. Maiguti vakazviramba. Even Zayoja Church yakazviramba, Roma yakazviramba, Methodist yakazviramba, AFM yakazviramba, Anglican yakazviramba, Roma Chitawara yakazviramba, Savadha yakazviramba. Munaenda kumapostori, machechi echitsotsi, machechi echimbavha aya, machechi emhonda aya rutsvaga mari aya, machechi emadzinza aya, ekuti bishop akafa kunoiswa mwana wake, bishop akafa kunoiswa mwana wake, kunoiswa muzukuru wake, kunoiswa inoamba iri chechi yemhuri yefamily. Hakuna holy family wakomana nowadays kunze kwaKristu Jesu. Zvoreva kuti vanhu vadzoserwa kwaBharadhani, kwavaikaiswa zvidhina nemate, kwavapiswa zvidhina neuswa, kwaFarao. Chechi dziriko mazuva ano dziri kutungamirwa naFarao. Chechi inonzi ndeyefamily, holy family, kuti baba kana vanga vari mutsvene mwana mutsvene. Zvakamboitika kupi izvozvo kuti imba yese family yese dzinza rese inopera kuita vatsvene. Chechi inotungamirwa nekusarudzwa nevanhu vekereke. Vanhu vechipostori ngavadzidze kuzvisarudzira utungamiriri woga, ngavadzidze kuisa munhu mutsvene, munhu anotungamira kereke. Zvokuti mwana izvika izvi ndezvemadzinza, muri kutungamirwa chechi nemadzinza, muri kuisa chechi mumadzinza, muri vanhu vevaridzi. Hamusi vanhu vaMwari bakwete, vedzinza, verudzi, vefamily, muri kunamata vanhu. But hakuna munhu unogona kufira munhu, hakuna munhu unogona kutendeukira munhu kana kureurura munhu. Munhu anozvireurura, munhu anozvinamatira, munhu anozvitendeukira. Saka Jesu oga, New Covenant, ndiye oga akafa paKalvari, unofanira kunamatwa Ishe wedenga. Akazviratidza kubudidza neshoko. Anova mufananidzo waMwari vari kumusoro kudenga waBaba wake. Saka imimi manje mapostori muri kuita chechi dzemadzinza, chechi yekwachinogurei. Vachinogurei vafa vanzi mwana vavo toda kumpa tsvimbo yababa wake. Ndichifa vanzi mwana muzukuru wavo oda kuvapa tsvimbo yasekuru yababa wake. Zvakamboitika kupi izvo? Ini kana ndiri mutsvene, mwana wangu mutsvenewo futi. Kana kuti mwana wangu akaita mutsvene, ini ndiri mutsvene futi.
ichechi dzekutsvaga mari chechi dzemapostori dziri munyika medu mezimbabwe kubira vanhu koga koga tupostori tumaprofita twese utu hapana madhiri atakabva nekumhunga kunaipwa ati ndiri mupostori kai takabva neko kubira vanhu chete chete kune uchitwa kubira vanhu kusecha vanhu chete munoprofitwa nezvigure tabasa rekutemerwa mhuno dzemapere mhuno dzemagora mhuno dzemazizi mhuno dzemachinyi mhuno dzenyoka and so forth gara nezvana zvenyoka mumaukomwe bira vanhu chete kuya chipostori dhiri rekubira vanhu chete paya injuga iyai vakufana nekutamba njuga kutamba mabhiza kubheja mabhiza nyebera kuti pane chikwambo gore rinoya pane chikwambo gore rinoya pane chikwambo pane ngozi toda kurasira ngozi yakamborasirirwa ngozi toda kurasira chikwambo iyi inhema dzega mapostori especially mabhishopu amuruti mabhishopu aya bhishopu anorora murungu nemari yechechi vana Nehemiya vanhu vakazvikoro mabhodhingi anenge ari property yefamily chikoro chinotonzi ndechekwamutendi achimbonzi ndechechechi ba chinonzi ndechekwamarange ndechawimbo ndechanhingi vana Roma havana kumbotumidza zvikoro zvavo kuti Roma vana ana Methodist vana Anglikini havana kumbo so mune dambudziko rokuti vanhu vemapostori ndima tokonzeresa kuparara kwenyika inezva chose urombo hwenyu hwakakukuita kuti mupinde chipostori ndo urombo hwakonzera kuti mutsvage mari nepolitics mushandiswe muri kutungamirirwa navanhu navaprofita mbavha muri kutungamirirwa navaprofita matsotsi nemabhishopu matsotsi ari kukujirai mari nherera dziri kurohwa mari pasi pomuti zvirema shirikadzi mapofu vari kudyirwa mari no progress futi chechi dzacho idzodzo idzo ndii muri kusapota 2030 kuti ipase vazhinji musi wamusi unonzi munangagwa amhanya muchamhanya ndokuda kutaura chekwati mabhishopu mazhinji vamazuva ndo pachava kuparara kwechechi dzenyu muchaona apostori vese vari kuti kurukuru vese vari kurira vese achinzi vari kurira musi unonzi munangagwa atiza kana kuti munangagwa abatwa kana kuti munangagwa afeila chechi dzavo nembiri dzavo dziri kubva dzaperera ipapo straight vese vana nhingi navo vanakatsiriwesa vari kubva ndopari kuperera zita ravo ipapapo ndaa vanhu vanenge vakavatera chaizvo ende vazhinji vachapera kupondwa nevanhu utaura chokwadi zvaprofita zviri kushandiswa zviti torira zvichitora vanhu kuisa kuZANU-PF ngaarisaine bhiri racho munangagwa ngaarisaine ende vanhu vachamumamisa kumumamisa chaiko ende vanhu vachamumamisa vachamumhanyisa tora nyika kuita kandini yake kuita cabinet kuita village rake kuita dzinza rake kuita family yake kuita rudzi rwake kuita purazi rake Ramaphosa ari kunetsa nenyaya yepalapala uku munangagwa uri kunetsa nenyaya yekapepo famu kukwekwe uku kutenga ng'ombe dzekunana Tanzania wasi mazimombe kuita seiko kudiniko kudhivhelopa purazi zvokuti rinodarika mapurazi ese munyika nemari yenyika kwete nemari yake vanhu vari kuoneswa nhamo vachinyimwa fertilizer vachinyimwa mari mbeu uchipuwa vanhu vezanu vanhu vari kutiza munyika vachitama munyika vanhu vari kushungurudzwa vachitama nyika kutama nyika yavo vanhu vari kupadzwa dzimba vanhu vari kutorwa minda pangoitika gold vari kutora vachiita minda yavo mapurazi ndo vakatora vega vanhu vezanu ndo vakashayana vega mamainzi ndo vane vanhu vanawo chete ivo nevana vavo ndo vane mapurazi iwayaya takatora mapurazi akatorwa nevangani kuti angotorwa nemhondi dzezanu chete madhara iwaya tine mamainzi achona vanhu vese vari kuyawana where's 15 billion yakatsakatika where's 90 million yenasa yakaenda ku where's 70 million yenegiriki yekotiko maminara ari kungobuda kuti kwaikb3 ngaipase muchaona zvenyu wese ari kusapota muchaziva kokuenda ngaisaine iyi nyika yakamirira kuti asaine nyika yese in and out vanhu vakamira kuti vasaine nemasoja akamirira izvozvo nemaovheti akamirira izvozvo nepofu ende tichatsigira maovheti edu vari kusapota kuti isasainwa vari kurwisa munangagwa tichavasapota masoja ari kusapota kuti nyika isadzvanyirirwa tichavasapota even vanana chiwenga vacho ivavo tichavasapota vana chamisa vacho ngatipedzerane handei tione kwazvinoenda kwazvinosvika toda kuona kwazvinosvika handei it's not a problem